Chandingade kukuzivisai mhuri yeZimbabwe ndechekuti tisati tatanga chirongwa chanhasi ndinoda kukupai background information. Siyabingelela mhuri yeZimbabwe, singakaqalisi uhlelo lwethu lanamhlanje sizathanda ukubana silinikeze ukubana bekuhamba njani emuva, silinike i-background information. Pane mwanasikana akatibata musi wa30 July sezvamuri kuona paWhatsApp ari kuSouth Africa achitipa kama messages ekuti kumusha kwavo muna August kuchaitwa maTombstone unveiling. Asi dambudziko rake ringe riri rekuti baba munini vari kuti maTombstones anofanirwa kurara mumba. Izvo iye mwanasikana uyu anoti hazvifambirane netsika nechivanhu chavo uyezve zvikadaro zvinogona kushura rufu rwemumwe munhu. Kulontombazana owasithintayo njengokubona kwenu kuWhatsApp esithi bona balohlelo lokufaka amaTombstone kodwa okwakumhlukuluza ukuthi amaTombstone lawa kwakuthiwe mele elale endlini kabamncane okuyinto engajwayelekanga kakhulu. Kutaura kuno kwatiri kuita maTombstones ayakazoiswa uyezve akarara mumba sezvaaitya, asi the following day hanzvadzi yake buda ndibudewo naye yakabva yafa. Zvinobva zvaita kunga ane zvimwe zvainyumwawo ameno. AmaTombstone lawa halala sibili endlini kwabamncane umsebenzi wayenzwa. Kuqeda lokho umfo wabo wabhubha. Nezvozvo ndicho chirongwa chatoda kukupai zuva ranhasi. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno tiri munzvimbo yekwaMutoko. Tiri pasi nzvimbo iri pasi paChief Nyankoho uku kwaitikawo chimwe chitiko chinoshamisa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini Mangwana? Ngiyaphila Sithanda, unjani? Mina ngisharp. Kuhle. Siyalibingelela mhuri yeZimbabwe. Siyahlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo. Namhlanje sisemthoko under uChief Nyankoho. Lapho esihlangana khona lesinye njalo isenzakalo esibuhlungu kakhulu endaweni lapha esikhona. Elami igama nginguThadiwa Khutama, umandlovu wenu ospecial. Mandlovu ndofunga tichitanga chirongwa chanhasi nawo iri kuitika. Maybe tingangoda kuizivisa kunyika yeZimbabwe kuti mutiudzewo kuti kwenyu munoita sei. Nawo ndemaTombstones. Tinoudzwa isusu kuti kana Tombstone ragadzirwa zviya hariuye richirara mumba. Ndofunga isi kweduwo takatogadzirawo maTombstones. Vanototsvaga nzira dzekuti ingave mota itakure isvitse pamba kuseni obva atotanga kuvakirwa. Zvapera izvozvo vanhu vobva vaita sei? Kana kuti inogona kuswera ravakirwa aro ceremony isati yaita sei? Yatanga asi ratovakirwa kwete zvokuti rinonzi norara mumba.
liqiniso muli yeZimbabwe kuyamangalisa okwenzakalayo thina sesijayele ukuthi ama-Tombstone awalali endlini kungaze kube njani sekungahlelwa ukubana efike ekhaya ekuseni emadabu kakuswa and then abantu besebenza bamba umsebenzi hayikhona ukuthi ama-Tombstone elaliswe endlini. Maybe zvinosiyana vanhu nevanhu tsika netsika ndinoziva vedzisvondo futi vanoti hazvina basa Tombstone unokwanisa kungoraramba izvo hatizozivi asi kazhinji kacho machechi anoteera futi tsika dzechivanhu apo neapo unoona vamwe munhu achiti inini ndiri wokusvondo asi hapano pakuti kumba wakuroorwa unoona vanzi toda tsvakirai kuno makandinzwani hatisi chivanhu here icho chinenge tadzoka futi kuawa roots nyange tidii hatikwanisi kutiza kuti tiswanani tiri kubva kupi uyezve tiri kuenda kupi. Regedzai tisawanze munamato sadza richipora tikupinzei muchirongwa chanhasi uko pane nhau yemukomana akafa mushure mekunge Tombstone rarara mumba mangwana acho richiitwa iye achizoteerawo zvakaoma. Yikho muli yeZimbabwe singaqedi isikhathi seno manini silinikeze uhlelo lwethu lanamhlanje lapho okulojaha owabhubhayo ngemva kokubana ama-Tombstone ebuyile halaliswa endlini kusasa kwangikhona umsebenzi wabanjwa kusasa kwangikhona yena esishiya njengansuku zonke muli yeZimbabwe siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Sina kuda mundu wa buya Inega na damari kajetu Sina bondi pei ya Mangwana Sina bondi tamuza wa Mangwana So 12 of August ndo patakauya kuno kumudzi semhuri tichiya kuvakirira matombo kunzi kuda kuiswa matombo emhuri. Saka patakangoiwa nemota dzatakauya nadzo takabva tangosvikirawo kwaiswa kwangunzi kuri kuenda matombo acho ndokwatakadzikira tisi tikauya tikange tiri kupi ikoko. Saka Innocent pusi kwenyu akazouya nemabhegi kuno achiya kusiya mabhegi kuno kumba achiya kuona vana vake pedza kuona vana vake vadzoka futi kupi kwaiswa matombo. Saka adzoka ikoko haana kuzobvira azodzoka kunoko futi. Saka usiku hwese akangoswera achingonowo doro semunwiro waingoitochi achingonowo nevamwe vake asi akabva arara manhiri wayo ari ikoko watange tiri. Makuseni akangomuka achingoti achitsvaga mapusha ake achiti ndakuda kuenda kupi kumba asi paakauya kuno kumba anga abatikana nemudumbu nemusoro uri musi wesandi zvekuti nhangu ndandasara ikoko asi ndo zvakaachita kuita se ari kunzwa. Asvika kuno kwaizoiswa matombo acho kumusoro haanazokwanisa kusvika kupi ikoko anga atobatikana neurwere hwemudumbu wake nemusoro. Ngori musi wesandi iwo uri musi wemandi atova masikati ainge ari munhu anga kutida kudzokera kubasa. Saka musi wemandi iyo ndopandakamuti muda kudzokera muchirwara kudai madi manotanga manotestiwa malaria kuitira kuti kwarai kana maenda mozoti makunwa chikosi yemalaria ndopaakabva anotestiwa malaria bva abatwa malaria. Saka kosi yemalaria yakangonwiwa musi wemandi nemusi wechipiri manheru achibva ashaya kuma9
asina kupedza kosi yake yemalaria. Asi mudumbu nemusoro zvese zvaingosanganisira papi ipapo. Saka toti akaurawa nemalaria. Tinenge hatinyatsoziva tangoti sezvo takanotestiwa chingoti chikangonzwa kuti malaria. Chinzi pamalaria inogona inogona taingofunga pamwe inogona kuita sei kumuchaisa zvese nekuita sei. Pakanobatiwa malaria tikangobhilivha kuti chingoti chi malaria. Uyu anga ari murume wenyu? Alright. Inonzi Magindosi. Ndina amai vaInnocent. Inini ndoda kutaura mawariro akaita mwana wangu. Ndinofunga bawanini wakatenga matombo ari 6 kuti yazve aisiwe zvanzi zvimahedi. Saka bawanini wakatenga matombo wakati matombo yemunotu pamba nababa nemwana Lois nababa wake. Wakati matombo achaisiwa kumba kwani kumba kwenyu. Iwo manje bawanini wakazoti matombo yeyo muchida musingadi matombo yeyo asipenda kumba kwenyu. Achaenda kumba kwani kumba kwangu. Ini ndipo ndakafonera bawanini wakati matombo ari kuenda kumba kwangu muchida musingadi. Ndipo kwazofonera kuti andi mosva ina ndakutenga matombo lichiti muzokakadzana kuti matombo yaende kumba. Ini ndakati matombo yaende unesiwa kumba kumusoro. Munhu wese oenda kupi? Muri family. Kwa mimi makutora matombo mchizoenda kunoemberera matombo kumba kwenyu. Zvauya sei? Ya baba Lois nala Lois nera tete. Musayatakule matombo yapi? Iyayi. Saka wakazoneta hao nalubva watakula matombo vaendesa kumba kwao. Tasvika kumanheru. Mwana wangu anga atori right. Hapana papa chimowadzi. Mama mauya ndikati ndauya. Ngati neite zvinhu zvitese zvipere. Ivo havana kundimorodza, havana kana kunditaudza. Ndakanogarawo zvangu kuti sezvo ndanouya mheno rega ndigare. Ndo kwakumanheru vanhu vakadya masadza. Hapana munhu asina kudya sadza. Ivo vakanga vabika chihwani chavo. Ndakabvunza kuti mimi munoda kubika chihwani, munoda kubika chihwani ndechei? Vanhu vanouya kutenga masikati. Vakati ndoda kuwedzera vakabika wauye uyu ndo wangu wakunopota wachikohwa vanhu wachimwa ipapo. Adaro kumanheru ikoko akamboti taure no arara kuseni ndipo akamuka bati ndakuenda ndikutsvanga mapushi yangu vayaona mapushi yake vauya pamusoro peizvozvo tapedza kuwaka nguva yayo vakataura kuti marambira matombo kuti yauya kunowakiwa kana maona izvo munenge mazoona munozvipedza mega. Shuwa ndakachema ndakaenda kunorara padombo remwana wangu. Akusi kutanga padombo remwana wangu iroro ndichiwaka ndichiumisira matombo musikana munhu Lois akachurikira mumvura hana kuwara. Vakati kana makuwaka zvinhu zvomunenge mada kuzoona zvinoitiwa pamba pano muchazvipedza. Shuwa ndakanobatikana ndakabva ndadonha ndaenda kunorara padombo remwana wangu. Ndikati baba Lois dai wakandidzikirawo tsitsi. Ini ndakasiwa wana wangu nifunga uyu muzukuru wangu anga achiri wana adika hapana anga akura. Wana wangu wari wadiki ndakakudza wana wangu 6. Handina munhu kana akandipa kuti mwana aende kuchikoro. Uya aenda kubhimu. Wakaenda kunomupfudzisa kudivhini. Maiparamanzi wakati handipfudzise mwana uyu ndototoziva kuti baba wake wakaita wakafa mwana ngaaende kuchikoro. Koimi inza munonzwa sei mwoyo wenyu munoitira utsinye wana. Ndakabatikana shuwa ndakarara ipapo ndakachema. Ndakadzoka ndakaona fura ndakamusvikira akarara mumbepa bhedha. Baba Lois chi anzi mama ndikunzwa musoro wangu uruwadza enda unotestiwa chi malaria. Shuwa ndinda akaenda ane papa akaenda kwaGwazi ndipo akanotestiwa malaria vauya vati malaria mama ndani malaria. Asi kuma 3 mozondimutsa ndoda kuenda kubasa. Aishanda kuKawashi ndipo aishanda ndoda kuenda kubasa. Ndati alright 3 dzakakwana mangwana yacho ndobva ndamutsa baba Lois uchaenda here kubasa nza amai ndakaisiwa message yangu mufoni namaita tenda wakanditesta malaria. Kana murunga asina kubhilivha kuti ndiri kuhwara ndinoona muratidza chi phone ona munhu akanditesta chi malaria anogutsikana murungu wangu aitisezvo ashuka. Ndikati alright tagara ndobva auya munin'ina wake pane munin'ina wake mudiki vamutengera mahewu vamwa mahewu yayo vati ndakuda kuenda mumba abva apinda mumba vakutoona TV tese tatogara takuona chi TV ipapo. Akanomuka akati mama ndikati hanzi muri kuona here wani achitarisa pawindo kudai muri kuona wanhu vari apa muri kuona ndikati handisi kuvaona uri kuona wanhu nzi ndiri kuona wanhu mama ndikati handisi kuvaona mwanangu igirazi iri havasi wanhu ndobva abuda umo
mukadzi wake anga achinyora bhuku remwana rokukiriniki toda kuenda kusikiro ndikati mangwana kuseni mamuka muende nawo kukiriniki bvapinda munzi tora sauti yemaribhodi undizore makumbo yangu nemaoko yangu nepasi petsoka uzore iwe uzore makumbo yako nemaoko yako ndobva abvawo unzi umo ndiri kuona vanhu vari kuuya vari mukuwanhu hwakawanda vari kuuya akubuda akuenda ndikati baroisi hamuna vanhu ndakanomubata kudai baroi hamuna vanhu mwanangu tiri mumba unzi mama ndiri kuona vanhu vari kupi unzi wavo vanhu vari kuuya saka akuda kupinda umo ndipo ndakamubata ndobva ndamurinzika apa akanoshama kuti vatisi ndokufa kwakaita chi mwana wangu kuti nditi mwana wangu akabva kuharara achihwara hana asi nini ndandiri pabasa rokunzi kana waona izvo unenge waona pamba pako unozvipedza inini vanhu vamwari ndiri panguva yakama ndofunga ndakapereka umbowo ndakatika kana dai ndandakatadza zvangu ndiudze ini ndiri mujeri ndakakudza vana vangu ava ndandiri mujeri nababa wangu handina kukudza vana nokunoda ndandiri mujeri kusvikira nanhasi ndiri mujeri vana vangu ava varimo. Tinonzwa zvakare kuti pakacherwa guva pakaonekwa mapfupa emunhu ichokwadi? Amen. Pakaonekwa ndakatoenda ndakatoyaona pamba nemapfupa yanga yatori kusaidi asi taiparima makore ese atinambobvira tazviona zvipi izvozvo. Ipo akacherwa iwo ndo wakaenda kunotema handiti munhu anonzi anotema ruhwa kawanda iwo akatema katatu ruhwa handizivi kuti unoitiwa here katatu ruhwa kuti unotemiwa katatu wakatema katatu iwo wakatema katatu ruhwa saka utaona kuti panenge vachitoziva zvirikiitika kuti pane vana vangu fungo vachateera futi kunovaona vapi nokuti handisati ndaziva kuti munhu anotema ruhwa katatu ruhwa unotemiwa kawanda wadando pamakuva ipapo tisati yauya makuva iyayo waiuya wega wachienda pamakuva papi ipapo hapana munhu aivabvunza wainosvika woita izvo uri kuda pamakuva hanzi ndiri kutora madetails epapi handikana kutora madetails unogona kuti pamba nemwana ari pano uya mufana pano kitira mangwana pano pamakuva pachisagara vanhu pa yatione zvinhu tiri tese pano asi waienda wari wari wanga asingadedze munhu waiita zvinhu zvavo wari wari saka inini ndiri panguva yakaumwana wamwari indoitawo Catherine kuswedi ndiri hanzvadzi yainosendi kushaya ini ndinotedzana naye kufa kwakaita inosendi kwakandibata zvakanyanya zvokuti kuti zvinopera mupfungwa kana kuti zvinorwadza nokuti inini ndinogara karibha uri ndisingasoranga mumadetsi then ndakatomufonera inouya unditambire ndine luggage yaunditambire kuZPC kuri kwaHarare ndobva atouya netaxi ndobva asvika ndobva atonditambira kuZPC ndobva atondibvunza uri kudarikira here ndakati ndiri kuita sei ndiri kudarikira kuenda kumba then ndobva atouya ndobva taenda parengi ndobva atondikwidza bhazi sebhakisi ndobva tatouya kuno kumusha ndobva tiriko kwaHarare ndobva atonditi wakasvika kumusha uku usaenda unotaura chii zvakawanda iwe kana pane zvaunenge zvataurika usatauri ungoramba wakanyarara ini ndobva ndasvikawo ndakangoitawo saizvozvo vandangosvikawo panapa vandangogarawo panapa then wamusi Saturday pawakauya ndobva wauya ndikazongoshandisika ndaona ino auya nomwana watete wangu mukomana wasvika nemabhegi awo padzapa mauya tauya tatoita sei tatosvika chichinda atoti inga mafamba bho kudidi takutotaura paipai mushemushe alright maijuju tagara mabike chii takati manje tasina tase tabika kudhara but tataita sei tatodya kudhara tikanzi manje ndikuita sei ndikunzwa nzara ndati manje hapana chatabika tikanzi alright saka but tatombogara tikagara zvokuti panzapo tichitotaura nyaya tichitoseka saka nhau yakazoitika inhau yekuti azodzokera uko ini ndakatombomuudza kuti musaenda uku chigarai panapa ndobva azoti ndashayiwa ndasiya foni yangu kupi uko kuzasi uko kombi kwakadzikira ndasiya foni yangu saka maybe foni yangu yabiwa chichi ndobva tatoti meandimboifonene foni yangu pamwe chi unoiwana ndokuitiraya foni yayo haisi kuita hanzi ndigandiende kunoita sei ndiende kunotsvaga foni yangu paakaenda unotsvaga foni ndopaakaenda hana kuzombobvira akadzoka kusvika chi mangwana makuseni acho ndobva atosvika asvika ina hana ambotaura naye
Pepe vatita ninge munhu ari kurwara akudidi isuku vatatoenda kumakuwa kone mwanzo dzemudiki ndobva tatoenda uko ndobva kwawakirwa uko vanhu zvanzi chidzikai tuye uzowakira mamwe makuwa rimwe guwa riri apa ndobva tatouya ndobva tagara apa saka pateme yacho yoyoyo tabva uko kunowakira makuwa kumusoro akabva adonha pasi ndobva tatoti hanzi adonha ina adonha angoita zvinhu kudona kuti hanzi aina adonha mumavhu wati apa makuda ichi inzara ndobva patobikwa poriji ndobva watora poriji rere ndobva waita sei ndobva watanga kutombatirana ndokumupa poriji rere ndokuita sei ndopakangomwa poriji rere ndopakazorara kana pakazoitiwa makuwa pakazodini achazombobvira tamuona vanhu vautoti chande ndobva ndatomuti inangati ada kuenda nemwana wake kamusikana kahombe kada kuenda kwara kuti kanoita maextralese ndobva ndatomubvunza kuti mwana ndofanira kutungamira naye zvanzi achimusiya ndichazotevera naye chindegani ndakati alright ndobva takatobuda isusu ndokuenda unogarira makombe aienda nevamwe ndobva ndatoendawo karibhamandi ndobva ndatofona ino ari sei zvanzi ino akazonzi ane malaria saka ari sei ari nani musi wetuesday ndokufona ari sei ari nani angari makuseni ndikushamisika manerini ndakuchifonera kunzi inosenda kusisina ashaika kana ari malaria marwarire e1 day ina hansani ndakambomaona mbunzi munhu ane malaria asi kudai pa akambotaura kumashure kuti inini ndiri kurwara kana kuti ndikunzwa something zvainzwisisika but malaria e1 day hansani ndakambomaona handibvume inini ndinofunga kuti ka inose ndakapiwa poison akaisirwa poison mudono ndozviripo kwete kuti hanzi zvona akarwara akafa nemalaria ainhema ko zvatiri kunzwa kuti mushakabvu akasvinura afa nekushama muromo ichokwadi ichokwadi ndinyazotetsanangurira ipa nechimwe chokuti mabhonzo akaonekwa pomoti wakangochera badza kudai so pakabva patoonekwa shuwa mabhonzo ini ndakatoya kuzoshedza mama kuti hanzi uko kwaonekwa chi mabhonzo pawati pachererwe ini mabhonzo shuwa ini ndakatomaona akaungana uya asi angatombori pamusoro angari pongochera badza wani kudai so indoitwa Grace kusweni ndikandadza Innocent ndakazongonawo ndautofonerwa namai Jones vakaleswa batwa chi vangu waenda kumusha wabatwa malaria ndatobatwa malaria tikanzi batina ndatombosamusoro kuti zvone malaria angatoite serious zvosvika munhu pakuita sei pakufa pane kwandaitoendawo ketotonisenda message Gire Innocent hanzi aita sei aita malaria ndikataura naye message muse Friday chimuti kuenda kumusha ere zvikanzi ndikuenda kupi kumusha ndiri kuenda ndikati zvikanzi Friday muse Saturday ndipo akabva yakunoka nazobvira ndataura naye because WhatsApp yake inga isingaite sei inga isingaite then muse Tuesday ndatonza kuti Innocent aita sei ashaika kudati kata it's okay but handidi kunyepa kana ndakamborwadziwa kana ndakambobayiwa apa ndakabayiwa nerakagomara handidi kunyepa inge nyaya idzi hazinotanga nhasi hazinambotanga kuti dzakatanga izvezvizvi baba wangu aitosikwa netrack 1999 2006 wangu wakafira mumvura demu rirapa wakachurika Innocent afa nemalaria wese ndongoshedziwa nzi uyai kupi uyai kuno pane zvaitika kwekuti hanzi patori nemunhu anorwara kuenda kuhospital utosvika utonzi chimbomupayo poriji ari kuhospital apa ndongoshedziwa nzi uyai so nyaya iyi haina kumbotanga nhasi tiri panguva yakoma izvo tine chingofamba tichika kana kuti ndidzoke kuSouth Africa nhasi ndototya kuti kumusha kwandakaenda kwaMutoko handisvike kuSouth Africa kuti ndidzoke kuSouth nhasi handidzoke handisvike because mhepo dzacho dzinenge dzichititevera uye akarwara ari kuSouth kuti ainge achafa inge angasitombori Innocent aida kufa because akarwara nemusana kutadza kumukonza ari kutadza aenda kuhospital abaya mainjection ari kutadza kumuka but hazvizi zvokutomboti hanzi ndezvaMwari pekutanga tandiwana wadika tinangoita tasimudza musoro kana kuti kuita sei hatina but chandinokumbira ndechekuti kana paine anokwanisa hake kutibatsira kuti nyange zvichinzi go back to sender noenda anokwanisa hake kutibatsira kuti Innocent adzosera ari ndiye tinoenda because taneta wana wasiya wacho wana wadiki rufu ririko but unotoona kuti rumwe rufu rwakaoma because ini ndakatozvitaura ndikaudza cousin yangu kwarama message ndinayo why muri kuti makuwa inonoramba magift
madi maitira kumusoro kuti munhu wese anoita sei anoenda kuri free enge chandinoziva ndechekuti maTombstone arare mumba enge ndakatozotanga kuti maTombstone anosimudza chi anosimudza mhepo makamarasamba as sure mhepo yakasimuka yakabva yasimukira kuna Innocent yakabva yasacrifice kuna Innocent Innocent anoda kufa haana kufanira kuda kwaMwari enge zvino zvatiri kuziva kuti Innocent haana kufanira kuda kwaMwari because cousin yangu yanga iri panapa akaenda kwari akataura kuti mukuchema muchiti akufa nemalaria Innocent haana kufa nemalaria pane munhu akauya achindiudza kuti zvoni Innocent pane doro ranga riri mumota rainzi ndera Innocent chete doro rakapiwa rainzi ndera Innocent chete ranga risiri romwe munhu ranga riri Innocent chete saka kana kuri kufa kwaita Innocent akafa aisirwa poison enge poison yangu asingadi kuti adonhere panzvimbo wakamisira poison yekuti ngaende nofira mberi akaitirwa kafira mberi because kana iri malaria munhu achaine malaria asana munhu kuti munhu akaita running stomach kusvika afe nemalaria kunyepa chaiko Innocent haana kufa nemalaria Innocent akaisirwa poison inayo yekuti maelection vanhu vakatadza kuita postmortem but Innocent haana kufa nechi haana kufa nemalaria akafa nedo so ndinotokumbirisawo kuti nyange unzi taenda nhasi munhu atinosira nhamo ndimama nongonzwa ndikakuratidzai maaudio atinosendera nevamwe vanhu kwete vanhu vomurai vanotisendera mai wenyu wanzi zvakati mai wenyu wanzi zvakati mai wenyu hawana kana rugare tikasvika pakuti tadi zvedu tatama tabva pano toenda kumusha kwamai wedu tonokumbira sekuru stand yekuti tigare because kuno kwatina chi hatina rugare hatidiwe kuno kumusha kuno hatidiwe nehama dzababa wedu kwete nedzababa hatidiwe hatodi kutiona tichifamba kudai toona tichifamba kudai senyasha dzaMwari ini ndakatowasendera ndikambowafona pekuti ndikazva mukuita mama since 1999 up to now mama hawana rugare vanenge vachingotanga kupolisi kuenda polisi epasuswe kana kubvunza headmaster waniticha kuti ndaiva ndichitorwa nemapurisa mangani kuchikoro uya mai yako waendeswa kupolisi uya mai yako waendeswa kwamama uya mai yako waendeswa kupolisi mai hawana rugara chati chazongonzwa nechekuti mai wafa I think murikoswe ndipo aichazozorora vanotaura kuti hakuna uroyi nemafira aita munhu daiso munhu osvinura maziso munhu oshama muromo ndakangoti Innocent nehasha dzanga ainadzo pasi panapa kana musi waafa ngaadzokere munhu akamuraya kushama kwaida kuita muromo dai akataura something kadai akakutisa munhu something at least tatine closure yekuti Innocent akafa nei because kana titi malaria haazi malaria ndikaona mwana waInnocent 1 year sam ndiye mwana angu yakasiyana baba wangu 1 year sam watsikwa netrake ndongochedzera nzi uyai wafa watsikwa netrake uyai mwana ari form 4 afira mumvura Innocent angochedzera nzi uyai Innocent afa nemalaria tisina nautarisira so zvanongota handadzi yangu Innocent kana pane munhu akamuraya ngaangomudzokere wariye kana kuri kuda kwaMwari ngaazorore ndochete mashoko ndina Tombstone akararamba mani mababa vanova ndiwo wacho sabo ndiwo wacho kutema mapagu wakatire takauya pano zvakutoti hanzi isu takawananga uroyi hatina mbobvera taura navo sinzi ndadzikabhasha ndakatanga kusvika pano ndakabvunza mukauza mai Lois zviri kunzi baba Lois wapuwa mapirisi akaexpire zvazara kuwarire kwese Innocent afa nemapirisi emalaria akaexpire ari mumba mundogona kutora ndikakuratidzai ndikaona mapirisi akunzi akuexpire November 2024 mapirisi akunzi Innocent aexpire wakamhanya kuenda kumaraini kwachati zvane ndoda kuita protection kumurume wangu muningi nocharuya kubva South Africa anogona kurova murume wangu achinzi Deaura but pamba panapa hapana munhu akasimudza musoro kuti kana muromo kutaura kuti zvinzi bani ndoauraya Innocent hapana munhu akataura takasvika pano hatina kubvira tavamhoresa ivo havana kubvira vatimhoresa hatina kubvira tataura mwana wavo chaiyo pakawigwa Innocent anga ari kumatombo I think mukuru wake kwamudza kuti haufanira kusvika kumakuwa anga ari kumatombo aendesizirwa sadza kumatomboko Innocent akawigwa ari kumatombo haana kubvira asvika pamawigwa Innocent haana kubvira aona kuti Innocent akachererwa papi anga ari kumatombo I think ndiwo mukuru wake wakaudzwa kunzi kana uchinge wakuwiga usasvika haana kubvira asvika pakawigwa Innocent aendesirwa sadza kumatombo usvika munhu awigwa ari kumatombo akarara kumatombo so hatinyatsoziva kuti zvaari kufamba chati ndakanangiwa uroyi kana ari muroyi wachatiudza kuti muroyi akawananga uroyi ndiatofamba tiri pamwe chete as a family kwese kwataenda tofamba tiri as a family enge titoziva zvakawanda zvatisingade kutaura ipapa zvokuti zvawakaita paguva raInnocent ndera takarara pano kana kutora dhago karisungirira pajira red rwainaro kumba kwavo rwainaro mumba kwavo kunyamuka nditi ndipinde mumba mavo nditore hari yakasungirira majira yawakatisungirira wakaisa mari ndogona kupinda ndikamatora ndikabuda navo yawakaisa mazita edu chese twakaita nesu vanotivhurusira jira ravo
Ronda ndino nganga ndoshikiwa. Unganga wawo ndwega unoshikiwa. Mwana wawo ndwega unoshikiwa. Pana kumwana unoshikiwa kwa Spain kwao. So ino senda anafane malaria. Kana akafane malaria ngari ngamsoroze. Nonzunguya bande. Kushino ndakakuona wo. Pakanzi body view. Takaenda tina body view. Takaona akashinura mwana womungina wangu. Akashinura akashinura udai masanga akashama muromo. Asakwazo yasaira wacha akati ndikushamire iko. Wakati kutaura musi wakafa kuti waurayiwa nani. Ndobva aita sei vamubata nejira ngari mubody. Vamufara muromo. Vamusinzinisa. Takangoona zvakare. Ndine muningina wa innocent waanosira toda kutaurawo zvakapedzisira kutaura neni ino ndaiva kuSouth Africa ino akandisendera message akati ndoda kuenda kumusha kunoisa maTombstone ndakati alright ndoda kuenda kumusha kunoisa maTombstone zvakanzi ndakati muri kuisa sei ndakanzwa kuti matomba ari kubva kwaMutoko achinoiswa kumba kwa gift akati ya ndo zviri kutaurika asi ini nangu handisi kuwirirana nazvo ndakamubvunzisisa ndakati ndinogona kunge ndakumhanyirai mukoma kukubvunzai baba wane musha wavo Lois ane paakachemerwa pamba pababa wake saka zvinozoita here kuti imi munotora mamwe matombo munoyaisa kudzasi panzvimbo yekuti mungogare maisa matombo panzvimbo yekuti anofanira kunge ari akati inini muningina zvinhu zvikuitika izvi handisi mazviri stereke ndakati saka imi muri kufungei mukoma zvakanzi ini chandikufunga ndikufunga kuti ndoenda kumusha ndonobatsirana navo kuisa matombo yavo ndakati saka imimi nyaya yematombo edu yakanzi zvakanzi kwauya mukoma wauya kubasa kwandoshanda wasvika wakataura kuti kwanzi matombo enyu imi mozotipa ridheti renyu rekuzomaisa ndakati saka imimi mazvifarira here zvakanzi hazvina hazvo chakashata nole wachazonyara mangwana taunganidza zvinhu zvedu mune zvakanaka ndakati saka mufunga toita sei zvakanzi tichabva tangotenga nemahedhi acho tozonowapa zuva rokuita sei rekugadzirira ndakati rokuti wauye ndakati saka imimi hapana chiri kunetsa here kana kuti makazoenda kumusha zvakanzi hapana asi inini kumusha nanga ndisingada kuenda ndaifanira kunge achienda kumusha ndigule maiguru wako ndorifanira kuenda kumusha asi inini handisi kukwanisa kuita sei kuenda asi kana ndakuenda muning'ina chinditumirawo mari ndimbotenga doro ndakati ini handina mari ndozokutumira kana waita sei wadzoka kubva kumusha akati alright achibva azowirirana namukoma waiwepo achibva wazoya kuno kumusha wakazoya kumusha kuno kundakazonzwa ndakamirira pamapiki epagrupu refamily ndopandakaona mapiki atitumirwa ndakaziva kuti no makuva aita sei amwe achavakwa but edu isu haana kuvakwa sezvo tandichidziti munozotaura dheti rokuti muzotiudza kuti munogadzirira rini ndakati alright saka ndakazoti tagara 2 days ndopandakafonerwa nasisi wangu akandosira Grace akandifonera akanditi nole ukuziva here kuti baba Lois wanzi wari kurwara ndakati wari kurwara zvakanzi wanzi wari kurwara but wari kurwara malaria ndakati hapana zvandikuita sei zvandikuziva ndibva ndangotiwo sometimes mamwe malaria anogona kunge amubata ino munhu anomwa doro pamwe meno zvaitikawo semunhu anodhakwa ndakati rare inofunga zvekuma 10-11 ndopandakaona ko ichidzokerera yasisi wangu achibva wandiudza kuti nole baba Lois washaika ndakati washaika ko indawo zvakanzi malaria ndakati inga zvakaoma ndigare ndopandakafonderwa nasisi wangu wokutanga wakandifonera neWhatsApp ko kuti nole baba Lois akuchisina ndakati ko indawo zvakanzi handizivi asi munhu waiva kure ndakangobatikanawo ndakati pamwewo hameno zvaitika tasvika kunoku dzaingova nyayawo dzaingonetsa kuti muning'ina wacho anzi ari kuuya kuSouth Africa ndini ndicharwisa baba munini
ndezvinhu zvaivaitaura kuti kwanzi ndichavarwisa kana ndichadii. Ndakasvika kunoku, ndakasvika takadzika, takauya pano, ndakachema mukomo wangu zvakanaka zvisina kana kutuka munhu, zvisina kana kutaura chakaipa pamusoro pemunhu. Zvakadarika pakazoti pakucherwa makuwa, pakawanikwa mabhonzo. Ndaitovapo pakawanikwa mabhonzo yayo. Takatomisa vanhu kuti zviregai kuchera, titange tanoudza vakuru kuti vatange vaona kuti chii. Vanhu vakambotanga vachiti mabhonzo emhuka, mabhonzo echii, but pakazoitawo vakuru vaivepo vakataura kuti no, aya asi mabhonzo emhuka, mabhonzo evanhu, sometimes evanhu vekuhondo kana kuti vevanhu vekudii. But panhu ipapo taigara tichiparema, takangonetsekawo kuti sezvo mabhonzo yawanikwa, chiregai tichichinja tiise rimwe guva tiise kusaidi. Saka zvadaro ndakazoti tatounganawo nevamwe, ndopandakanzwa kuti ko baba vako watema ruva uka 3. Zvakandishamisawo zvekuti ndakarohwa nehana. Pandakazvinzwa ndakaziva kuti sometimes inzira yangu futi yekutera mugomo wangu ndisina kurwara. Semunhu aigara kuSouth Africa ndakasvika kudzokera nanhasi ndichiri kuno kumusha, nekuda kwokuti ndakaona kuti ndakadzokera kuSouth Africa ndisina kumbofambawo, ndisina kana munhu ambondibatsirawo kana kuti ambodii kuitira kuti tiwewo nekusununguka zvakanaka. Ndozvandanga ndakamirira. Zvinhu zvakandibata, zvekuti zvakandibata mwoyo, nekuti takasirwa vana vadiki, isusuwo takasirwawo tiri vadiki, vana vake dzatova nherera, isi takakurawo tiri nherera. Zvinhu zvinongondishungurudzawo mukurarama kuti kosei Mwari muchitidaro. Kana kune vanotibatsirawo, vanokwanisa kugona kutibatsirawo nekutibvisawo mumatambudziko. Kana kuri kutonga kwaMwari, kunoonekwawo nevaripo vanokwanisa kutibatsira kuti tigonewo kuyambuka mune zvakanaka, tizive chokwadi. Tisataura kuti ndinhingi kana kuti ndinhingi, chokwadi toziva kuti no, zviri kuitika izvi ndezvekuti Mwari wari kutonga ndivo. Vachatakupai ndofunga mazvinzwira zvataurwa. Munhu akasvinura iye akafa, akashama muromo akafa. Tambobva panhau yemaTombstones. Liqiniso leZimbabwe lizizwele ukubana liqiniso likuzwayo yikho sivili. Umuntu wavula amehlo, wakhamisa umlomo, esisethuneni wasevalwa lamehlo. Ngemva kokubana amaTombstone elaliswe endlini. Saka ipapo manje pakuti pamibvunzo yakawandisa, uyezve manzwa nawo yekuti munhu akuvigwa pakatemwa katatu, munhu aifanira kuitwa kangani? Kamwe chete. Izvo zvakupa mifungo yekuti vanhu vakutoverenga kuti saka vamwe vanhu vakaundwa kavo vari kufanira kuti vatevere ipapo. Mashure maizvozvo vanzi pakacherwa pakawanikwa mabhonzo. Ende nyaya iyoyi mambo havasi kutozviziva. Havasi kuzviziva. Yakaitwa secret. Mabhonzo akawanikwa bvangofushirwa zvinhu zvasiya zvakadaro. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.